ndini wekutanga mukadzi kuAir Force of Zimbabwe kuburutsa ndege dzemuchadenga dzemauto makorokoto. Ende ndabva ndanzwa kunyatsodzikama kuti vamadhuwe kuti dzemauto vadikadivatari nevatereri kana taakutaura zvechiuto taakutaura zvinogara zvakadaroka. Dzemauto vanotichengetedza, vanotidzivirira. Unotofanira kunge wakadya simbi, wakasimba. Handizivi kuti zvatinonzwa makuhwa here, nekuti vanhu vanombotaura kuti kana vanhu vachienda kunodzidzira basa reupiloti havatangi nokungoiswa mudenga, fanotanga wambomhanyiswa pasi nemotokari dzichimhanya, wambomhanyiswa pasi vachitanga vamboonekwa kuti iwewe gadzirisa tinzwe, nokuti ngano dzinowanda ingano heredzi. Saka apapa inini ndinokwanisa kutaura panapa ndakamirira kumauto, ndotaura kuti ndakamirira kusiriva mauto, nokuti after ndapedza contract yangu ye10 years ndakabva ndabuda kuchiuto ndichienda kucivilian side ndikatanga kumufulaya kuAir Zimbabwe. Makorokoto. Saka training dzacho dzinosiyana. Saka kutraining yechiuto vari kutraina musoja, asi musoja asingaoperate pasi, anooperata mudenga.